Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Chitubu. Pane Nyaya. Pane Nyaya. Inindawa Nyaya, Inenyaya, in the Mawan. And this is our second episode, Pane Nyaya. So that tinongoita episode anaya Pane Nyaya tinongotsvaga zvinhu zviri more controversial, zvinhu zviri more interesting, touya nazvo kwamuri mataura kuti zvinoitawo here izvi, nyaya iyi inobudika here, wosiyawo comment. Nekuti nyaya idzi dzinenge dzakakura, hadziite kuti nditonge ndega, dzimwe dzacho tichifanira kuti tishare maideas tichionesana. Handitika kana uchifunga kuti uno clip raunaro nenyaya iri controversial, haifanira kunge yakakura, kanofanira kunge iri short, sweet, straight to the point, tobva takurukura. Handitika right, panapa ndina reverend vandinavo. Pane nyaya, pane nyaya. Sometimes we need nyaya dzakadai so kuti timbobvisa pfungwa dzedu kupolitics, kuzvinhu zviri kutishungurudza, zvinhu zvakawanda nditika zvinenge zvichitinetsa, tomborefresha tichiona kuti chiko chiri kumboitika. Nditika hanzi naRev Nyamakawo, muri kuitana kangani? Mawani, rega tisatambise nguva ndipinde muvhidhaji straight, morionomeka tokurukura after kuti boe renyaya iri panapa. Aiwa, pane nyaya. Ngatiende mbasa. Ndakatozoona hanzvadzi yangu anondisira, ndichibvunza ndakati hanzvadzi yangu unoitwa kangani natsano? Zvakadzira zvinotaura ndakati uchazopedzera tipewo mari, tsano vaenda, tsano vadii? Because tinobvunza asati aenda waita nezvei? Hanzi ndakatozoti kune hanzvadzi yangu unoitwa kangani natsano? Ndambokudza kuti apa pane nyaya apa. Vavara. Ngatiende mbasa. Ndakatozoona hanzvadzi yangu anondisira, ndichibvunza ndakati hanzvadzi yangu unoitwa kangani natsano? Zvakadzira zvinotaura ndakati uchazopedzera tipewo mari, tsano vaenda, tsano vadii? Because tinobvunza asati aenda waita nezvei? Sasa ndodziudza tatete vacho varipo, Itwayi Vasikana, Itwayi ndiri kuitawo kuno, Itwayi ikoko, Itwayi, Itanai. Itwayi. Zvino zvane asima, zvinopedza asima izvi. It's very therapeutic, it's mushonga. Vanostada, once well done, it helps. Ndakatozobvunza hanzvadzi yangu kuti munoitwa kangani? Ndakuudza kuti pane nyaya apa. Right, so conversations dzakadai so dzinoitwawo here nahanzvadzi, kunzi hanzvadzi tsano vari kukuita kangani? Handitika. So let me know what you think, kuti Bishop Reverend havasi kuvhura hombe here hava, kana kuti iconversation yekuti tinofanira kunge tichitokurukura tichionesana, nekuti mangwana hanzi tsano vachazoenda. Tsano vaenda pachazenge pane nekunongedzerana zvigunwe. Saka nyaya iripo zvamanje hanzi Itwayi Vasikana Kuno Ndiri kuitawo sei? Ndiri kuitawo. Saka aiwa Reverend vari kukurudzira vanhu kuti hanzi Itwayi, vanhu itai, zvifamba zvakadaro. So let me know what you think in comment section, kuti chibohe here. Kana une clip rako raunofunga kuti rinogona ngouya naro panapa, tumirai vaclip yayo. Kana uchida tidiscusse nyaya idzi, ndibate futi, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apa, ndite takurukura toonesana zvizere kuti bohe here. Pane nyaya, ndambokudza kuti pane nyaya. So as for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scene,